Kati nyaya yakaitika kuti aende uyu inyaya yemuzukuru mwana watete ndiye wakanga naye waidanana naye. Saka inini radaro ndobvanzi kwakadi kurova muzukuru wangu ndikati aiwa ndakarova iye anoingwa wacho. Nekuti muzukuru wangu atobva kumba kwake kuya pano. Ndo zvimwe zvaizvo vakazoenda kunotaura vakunonyepa kuna hanzvadzi kuti ndarwerwa kunzi ndikuda mumwe mwana. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Pamusoro changamira. Zita rangu ndinozi Evelyn Chomusoro. Ndakarorwa nemurume wangu mugore ra1992. Tine vana vatatu. Mugore ra2012 ndakawana basa kuHarare. Ini ndakanga ndichiticha mubhindura paSalvation Army. Ndobva ndaverenga ndikaita degree rekushanda nevanhu vakaremara. Saka ndakawana basa paJairos Jiri. Ndobva ndagadzirisa mapepa angu ndikavaudza ava mukudza kuti ndawana basa kuHarare. Havana kufara nazvo. Asi nekuda kwokuti ndanga ndatowana basa racho ndatogadzirisa mapepa ndobva ndaenda kuHarare. Saka ndaenda kuHarare ndakasvikira kumba kwahanzvadzi yangu vagere apa. Ndobva ndakasvikira kumba kwavo ndichienda kubasa. Saka ndaienda kubasa Monday ndopandaibva kubhindura sitogara kubhindura. Ndaibva kubhindura ndoenda kubasa. Ndoshanda Monday kusvika Friday kakwana ndodzoka kumba. Ndichidaro kusvika musi uyu ndakadzoka musi Friday. Ndadzoka musi Friday ndobva ndasvika vatsanangurira ndikati ndawana motikari ine munhu ari kutakura vanhu vanoenda kubasa kuHarare kuseni kwemusi Monday. Motikari yacho yandakawana ndeye hama yavo yawaita munin'ina wavo. Saka ndavatsanangurira kuti munopota muchizonditakurawo kuseni kwemusi Monday ndichienda kubasa. Saka ivo havana kufara nazvo. Saka musi Monday motikari iya yakauya ndobva vandiridzira bhero. Ava tatora chionetsana usiku hwacho kuti wakaenda kuHarare kubasa zvandisingade, wakaita zvemusoro wako, ana asikade kuti uende kuHarare. Saka ava pavakauya ndakabva ndatanga kurohwa kunzi vanhu vako vauya. Ndobva ndarohwa ndikakuvadzwa mutsipa ndikakuwara kumeso. Ndobva ndangobuda mumba ndichidzokera kuHarare. Saka ndasvika kuHarare ndakasvika kubasa vakati haukwanisi kushanda necondition yauinayo. Dzokera kumba. Ndobva ndangoenda kumba kwahanzvadzi yangu kwandakanga ndangosvikira. Saka ndasvika ikoko vachindionawo vakati chii chaitika kuti urohwe kusvika pakadai. Ndobva ndavatsanangurira. Handisi kuziva kuti chandaroverwa chii nokuti ndatongovatsanangurira kuti ndozvaitika. Saka ndangozokunzi wakaenda zvemusoro wako kuHarare ndobva ndarohwa kusvika pakadai. Saka hanzvadzi yangu havana zvino kwaitirawo zvakanaka. Ndobva vati regai titume sekuru hanzvadzi yaamai vedu. Vaenda vanotaura nemukuwasha tinzwe kuti chii chakaitika. Ndobva sekuru vatumwa pamwechete neni ndobva ndasvikotora vamwe sekuru ndokuenda kuna mukodzani. Mukodzani abva asvikotaura kuna sekuru akati handitongerwe imba yangu nemunhu ibvai pano. Sekuru ndobva vadzoka vachisvika kuna bhodhi kuti vakati hauna zvatarwa nemukuwasha. Igore ra2012 raitika izvozvo. Ndiri kuda kuti murume wangu andibudire pachena nokuti kubva 2012 yacho iyoyo haana kuzonditevera. Kana matanga mataura amaiyo. Andibudire pachena nadzimai wenyu. Pamusoro iyo dare. Tifungidzira kuti kubudirwa pachena kwacho kwakamira sei. Iko zvinozvi ndakuwa rimwe samoni kuti toda kugovana mombe. Nogovana chii? Midziyo. Kuchaisa munhu.
Peter Zaganaro, Tangema Taura to Bunzai, Rasamudio Pachena, Shatu home shatu jari vanuzi anzi kuliwa chini Ngadobudi. aba Mateo kasinda mtauri kwa Mateo kwa mistake nyepera nditimire kwa mistake imi tauri nyaya kuti Pamusoro yeda. Nyaya yavataura kuti 2012 I see. batadza kuiso tisanda zvomuti samunonyanya nezvikuru vanoda kuti wakachena muchikudiwa here handizozvikamba ndipo kuno iro kutambudza ndipo kuno iro ndipo kuno rokutambudza stereki irisiyana naro ndokunudza paipa mistake handizikudire pachena Mudzimai wangu uchiri kumuda. uchiri kumuda mudzi Uchiri kumuda. Amai, nomurumwe ndikudai. Nokubuda pachena kwataura. Munoti kuti handizive kuti vanganyatsonditsanangurira kuti kana vachiti vachiri kundida iko zviri zvindine 13 years ndichigara ndega. Havazive pandinogara, havazive kuti ndadyei, handizondarera, ndive ndichiri kudiwa pari. Ndikuzvinzwa. Hanzi chii. Handizive pavanogara. Ndosaka vakukwirira idaro kuti vanzwisise kuti pa13 years imi mamusi kutsvaga kuti mudzimai wenyu ari kupi. Ndikumbirawo kutaurawo Taura zvako. kubva kumashure mavambo enyaya dzayo. Ndakamuendesa kuchikoro. Tiri tese achienda kuchikoro. Apedza chikoro ndopaakaronga mapepa ake ekundisiya pamba. Ndakanzi inini ndakufunda. Nekusafunda kwangu ndakadzidzisa iye. Ine kuchikoro zveshuwa handina, form 4 yacho handina certificate. Saka shungu dzokumutera mapepa akaita ekutransfer handakuaziva. Munhu wandaishanda naye, vana vedu vaita grade 7 vese pachikoro paSA. Akandiudza kuti mangwana handiko ndikuenda kudhere vana. Ndokubva aenda kudhere vana. Aenda kudhere vana ndipakaoneka madzimai vachioneka vabereki vauya papo kuti ndakubva pano ndakuenda kuno. Saka uya azoya mangwana kubasa. Ndopakataura akanzi adzimai ako vakuenda kunoshanda kuHarare vakuenda kupi. Ndikati vaona pari naye. Kuri kunyara kuti handisi kuziva kuri kuenda mukadzi wangu ende handisina chandaiziva. Ndakagara ndakazorara zvangu mumba ndikangonzwa izi chitonotora mapepa mubhegi. Ndobva ndanotora matransfers haya anga aite kuchinja kuenda kushanda kumwe. Ndobva ndaenda nawo ndakaisa muhembe kuseni chibuda. Ndobva ndaenda ndobva ndaisa kubasa. Ndaisa kubasa mapepa aye ndobva ndaenda kunoripota kupolisi. Ndobva ndafonerwa nepolisi pachiwaridzo. Zvikanzi kudiwa kuno kuti vandaenda. Ndikanosvikaona anonzi Major James. Zvikanzi watora mapepa adzimai vako. Ndikati hongu ndatora. Handisi kuadzorera. Zvikanzi imimi mapepa aya muchiuda murume here. Zvikanzi ndati ndikuda mapepa angu. Ndobva ndati ndobva ndanzi alright. Imimi chiitai mugadzise mamwe mapepa kana muchiuda kuenda. Ndobva vagadzisa mamwe mapepa. Ndobva ndagarawo nevana vangu tiri vana 3. Ndikati amai venyu vakuenda ndati muzvizive. Inini handida kuita sei handida kuudzwa. Ndatongoita zvokutonzwa guhwa nevanhu. Saka kuenda kwavakuita apa imimi kana mune zvokubvunza vabvunzei. Mwana wangu musikana mukuru akati amai ko dai maida kuenda makavaudza baba vakaramba zvanga zvakaipei. Zvikanzi havana chavakapindura. Zvikanzi dai makavaudza baba zvanga zviri nani. Ndobva vabuda vakaenda. Ndikati inini kana maenda takurai zvinhu zvenyu. Zvikanzi zvangu ndikusiyira vanhu. Ndokugara kwatakaita ndokubva vaenda. Ina handida kuzoteerawo. Ndobva ndangogara nokuti panga pambobuda mashoko ekuti handida kufunda ende kufunda handina zveshuwa. saka manje muone kuti pa13 years ava vaenda Vakaenda 2011 vanaenda 2012. vana vanga vanani. Ndinda ndinawo. Alright. Naida kudzora kuna mai. Pane zvataurwa nababa. Pane zvamuda kuwedzera here kana kutapudza. Pavari kutsanangura nyaya yekuti ndakavaendesa kuchikoro.
havana kundiendesa kuchikoro nokuti vakatondiroora ndachiita temporary teaching. Ndichiita temporary teaching Hapana here kana tichitaura nyaya yechikoro pavari kutaura ivo chikoro hazvikuti chinopera kana kuenda kuchikoro. Chikoro hazviperi. Vanopa vakatangira patemporary teaching vachikusumudzirai kuti maende vakakuonai muri chikoro chenyu, asi pavari kutaura pane pavakatangirawo vachiwedzerawo kubva pamaamuri pacho vachiti muende pamberi. Handizive kuti kuwedzera kwavari kutaura ndokuti vaibhadhara pamusoro mambo pamusoro chakaitika ndekuti taitsvaga nzvimbo yechikoro, vakapiwa nzvimbo yekuti vawane interview kunyadhiri. Takadhiraivha mota yangu takaenda kunyadhiri, nzvimbo vakaishaya. Nzvimbo ndobva yazowanika kwaSeke nehanzvadzi vavo. Saka ndopakava nesimba zhinji rokuti hanzvadzi yavo ndiyavawanira nzvimbo, ine ndakatadza kuvawanira nzvimbo. Aibhadhara maschool fees. Ndii ndaibhadhara. hapana maschool fees avaibhadhara. Sei? Maschool fees panguva yandakaenda kucollege ni takanga tisingabhadhari maschool fees, taitopiwa yainzi VTO isusu semastudent. Asi havakaenda nemine mugairo. Havakaenda nemine kwaSeke kwacho. Kwenda kundiperekedza havana kuenda nemire nemotikari semataura kunyadhiri. pandakawana nzvimbo yekuita temporary teaching kunyadhiri vakandiperekedza ikoko, asi pandakazoenda kwaSeke vakanga vasingatodi kuti ndiende kwaSeke kwacho, saka handina kutoperekedzwa navo, ndakatoenda ndega kwaSeke kuinterview. Kurevera kuti hamuna sapoti yamaipona pakudzidza kwamakaita zvamuaa. Hapana sapoti yavaikupai oro anything kana kutengere mabhuku kana laptop whatever. Vaingawo kutarisa kuti mitwe zvese megani nekusenza kwamaitei. Kana kuti vanga vane sapoti yavati mbupawo hendi. Kuda mabhuku otenga bhuku oya dzimaenda kuchikoro. Ndingareve nhema kana ndichiti vakandipa sapoti yavakandipa. Nekuti kana ari mabhuku nezvese zvandakashandisa kuchikoro. Ndaichitarisa zvamuchitaura. Muronwa kurumesa. Shwari mudzimai wangu aenda kuchikoro ini. Handishaya kuisa hendi. Something chandingaite mukadzi wangu aenda kuchikoro. Ndikuona kunge mukuisa nyaya yenyu mukuisa one sided. Inokuvhiringidzai. Yes, tokudira navachena. But the truth must be said. Tisvike wakadzisa zvinhu. Ndakuona murume akaoma. Ndakateerera achitaura haana kuoma. Katumwa neunhu. Ane chironda chakakura. 13 years ndozvo. Zviri paAmerica. Chikoro vazhinji varume tiri kuendesa kuchikoro. Mukadzi wangu nokuda kuti upenyu huite zvakanaka. Sendikuda kwamuri kutaura kuti kuticha Seke Teachers College paikatanga chaiko kuti nhasi pakutraining matichers, mwana wangu mumwe wacho akanga aripo akaita wangu ini. Abva ipapo akaticha kuTrojan uku, akaticha akaenda paPindura University, Open University, akaita degree. Zvive kuti murume wanga angokutarisa chete. Pane chikonzero chamunofanira kuti mutaure kuti murume wangu akanga asingambotipa help, asi ndiri ikoko yakanga iri free education, munhu aindipa chakati ndinhini. So zvakaroakuona ende yakungowedzera ipapo toda kungotenda ini makagona kuendeswa kuchikoro nevabereki venyu. Uyu murume wavabereki akatadza munoendesa kuchikoro, kungotendera chete kuti endai unoita zvamunoda kuita zvinoita kuti upenyu hwedu husanduka. Ichocho chinhu ichocho chakakosha, munofanira kuchitarisawo. Nyangwe ringava dofo zvako, but ritarisewo kuti dofo riri ragona kuona chakanaka, asi kwariri hakuna, asi mamuri raona kuti mune chakanaka. Pamusoro chakadini ndida kuti nditsanangure panyaya yekuenda kuSeke Teachers College. Ndinotenda kuti mukuwasha wangu anga asingadi kuti hanzvadzi yangu iende kuchikoro kuenda kucollege. Ini ndikasimuka ndikauya kuPindura ndikati mukuwasha ndakatengesa munhu musha kuti ndiendese hanzvadzi yangu kuchikoro.
zvino awana mukana wekuti aende kucollege, haangatadzi kuenda kupi kucollege. Mukuwashangu zvino kunoita zvakanaka. Mabooks nezvese ndaitenga ndini ndichitomubatsira hanzvadzi yako achigara kucollege. Kana ida kutaura chokwadi ndozviri paground. Ndachikumbira kuti mabudiro avakaita kuiti kudzoka nemadzokera vadzoka through mama vadzoka through mama vauya vati ndobudwa pachena. Amai hanzi ndobudwa pachena, imimi mati murume uyu 13 years ngandizorana ndidii ati hanzi mabudiro amakaita ndomudzokera manje, asi ndikumudzira asirizvo vakupotera plus hamsi vana vadiki mune vana pamwe vananyatorwa Makore mangani? Inini makore angu. Makore angu inini. Kure ndoti kuchena 57. Kwemi 56. Toda kutaura chokwadi. Because tinoona tsamba yatorwa namambo panapa yamakakuda kuita chichi. Unoziva brother, to say the truth, chinhu zvakanaka pano. Yes. Kunze kwekuti kudai. Ini kana vanhu vese vari munomo vakanyatsotasa kuti 13 years vanhu vakafanirana. Unimoziva kuti akwirwa dani nomukadzi wake kuti ndoda mukadzi wangu. Hapanyatsogusa kuti gusa isi mafungiro edu. Kutaurirana zvinhu zvakanaka, kuchipanzana zvakanaka, zvinhu zvakanaka. Vana vakuratama. Mwana wedu mukuru akaroorwa. Ane murume wake ane vana vatatu. Mwana wedu wechitu akaroora ane vana vake 2. Kuti wokupedzisira wandinogara naye ane mwana 1. vasikana vese Vasikana 2 mukomana 1. Guru. Right, vana ava pavakaroorwa mutaura vane vanani vasikana vangani? Vasikana 2. Vakaroorwa vese? 1 ndiye akaroorwa zvakanaka. 1 wacho akaroorwa. Makamurodza sei? Akarodzeswa sei? Paakaroorwa vakandidaidza kuti mwana ari kuroorwa. Makatambira pfuma muri mese? Uyo wechitu? Wechitu mukomana. 3 musikana akangoita zvokumitiswa asati haana nechakagusira. Saka ini baba 13 years. Mungoti ini mukadzi wangu ndokumuti. Pane kujekera dai. Nyatsotaura nyaya yemushaizvo zvinoizvi. Hamusi kuhwandirana here? Chiripo ndechekuti mwana wamai vako zvaanotaura ndi chokwadi. Pane zvataitadzirana vainotaura nemusimo kuna hanzvadzi dzavo vouya kundigumbukira inini. Saka ndipo vakaburitsa mashoko ekuti handina kufunda inini. Saramba wasungire ndazvinzwa. Mava nakuonekwa. Nemba mbinduri. Ndaitobvunza kuti pamwe mukuru muchataura muchiti adzimai angu ndakagumbukira kuti vakatransfera vachindisiya ndiri ndega sezvo mumwe wangu hapane kuenda kunefuneni. Ndochigumbu chandinacho chandaifunza pamwe ndochamuchataura kuti aiwa adzimai angu ngavadzoke vadzidzise vari padhuze. Maimbonezanedzina namai pavakaenda kuchikoro kwaseka. Amai maimbonezanyadzina. Kumba kwedu. Nyaya dzainyanya kunetsa inyaya dzemadzimai. Patakatorana muna 1992, 93 nchiita mwana wedu wokutanga, takanga takagara zvakanaka. 95 vakabva vatora mumwe mukadzi. Ndokubva auya ndobva vatishiyanisa imba nepakati tikataka kuti uya chigara. Mukadzi yakabva aita mwana, takaitirana vana panguva imwe chete, vana va1995. Tati garei muna 1999 ndobva vatora mumwe mukadzi. Ndobva aita mwana. Takaitirana pamwe chete kuti mwana nemwana wangu musikana mudeko. Takaita 3 panguva yacho. Inini ndichita mwana wangu, umwe mukadzi uya achiita mwana wake, umwe mukadzi uya achiita mwana wake. Mwana 5. Tane vana 5 ehe. Saka mukugarisana kwacho yanga ingori nyaya yevakadzi. Ndo nyaya yakanyanya kunetsa kana mumwe mchumuda tinga Western World.
tsamba yekwamambo inoti ndinoda kubudirwa pachena kasi ndini mukati mumwoyo mune zvamunozisa zvamukuda muchikubuda mumonyere taurai ndachiona kuti dare rakachifana kuwapa mukana kuti sezvo baba vacho vari kuda varuka mukadzi wavo dare ronzwa kuti amai vari kuti vari kudohwe mushawo kana vachida mushawo wavo vanofanira kumbopiwa mukana wekuti vadzokere kana pane zvinenge zvazonetsa vanozodzoka kuti mudare bhozi dare nderani nderavo tomusara vabvunzwa manje amai taure pachena taurai zvamukuda zvataurwa nouyo ini murume wangu ndakanga ndisina kumuramba amai sezvaro chimbobudai budai chibudai taada kutaura nyaya taada kutaura nyaya ava ndianonyanya kusimashura ndati zvaro budai ti zvaro taada kutaura nyaya maachembirike vazukuru vanga vazukuru 6 buda kuita single grandma ndatogara ndingori Aiwa, 18 years ndosaka murimo makangorihenga ngetsongori pawaya ngatitaure nyaya mai upenyu ndowenyu but pamavapa kana muda kuminda mawezi bcause dhigiri renyaya chatorwa nderenyu kana airamba but matoona apa ende ndorori kuraramisai but imba kuti munoidawo kuti hatizozonipa mwana imwemba hamuna zaimam pamusoro imam 13 years muna mukadzi makapararana mukadzi anoroorerwei noguma wangu wokutanga mese kana munogona kundipindura kuti mukadzi anoroorerwei nomurume taura kadai murume koinini mukadzi anororwa kugara naye mumba wakamhuri ngochi vakamhuri pamusoro pane pandamboda kudzoka kumashure makanditi aiwa sadzoka kumashure takanetsana 2004 muna October ndaenda kunotora vana vakanga vasiwa nemunini wangu wamutare munini wangu ashaya aita tsaona saka pandikadzokako takaenda zuva iroro ivo havana kufungira kuti ndichadzoka zuva iroro ndadzoka zuva iroro ndakasvika kuma 11 pamba kubva kwamutare ndakasvika vakarara mudaini ongo muzukuru wangu akarara mubedroom mangu ivo ndovavhura dhoo ranga rakakiwa ndine key but ranga rarokwa kuti usakinure uri panze ndobva vavhura saka zvakavanetsa ini ndapinda ndikunosvika kupinda mubedroom ndikuona muzukuru akarara ndobva vaita transaction dzavo dzokuti muzukuru aita sei abude muzukuru ndobva abuda mukomana ndobva azorara pai mudining mewo saka arara mudining ini handina kubvunza zvangu kuti zvakawanda kuti chii chaitika ndakangonyarara saka vouya kuzorara ndakaona vasina kupfeka pakandipa question mark ndokubva ndanyarara handina zvandakataura ndabuda kuseni pakaya shamwari yangu yakanoka ndokubva ndabuda panze iwo akafunga kuti pamwe chatora nguva apa taitotarisa kuenda kunyaradzo kuchweshe kumunina wangu kuenda nyaradzo ndanotora vana vanga achengeta ndipo ndakadzoka pai vakagirebhana nai nemuzukuru mudining ndokuvati ndobva ndavati uya kuno ndobva vauya ndobva ndavarova ndopavakaenda kumba kwanzadzi yavo muna December vachiti iwo murume andirova nditi ndoda mumwe mwana ndokubva ndadedzwa kuenda natezero kanzi uya kuno titaure newe chokutsvagira vanhu ndikati inini kutsvagirwa vanhu ana tete vandakaroora kumadziva kuvariko ndotsvagirwa vamwe vanhu vapi ndokubva ndaramba kuenda ndarafonera mukadzi wababa munini baamainini nasisi ndikati endai kupi kunodzwa nyaya iri kumuroro wenyu akaenda kumba kwavo akaenda akati ndau yekunotiita se titaurirana amainini vangu ndokubva vaenda nasisi
ndobva vazodzoka vese vataurirana ndokuuya kumba tikati alright zvapera amai niti vanhu vataurira akati nyaya yakaitika kuti kuti aende uyu inyaya yemuzukuru mwana womwana watete ndiye wakanga anaye waidanana naye saka inini tadaro ndobva hanzi kwakadii kurova muzukuru wangu ndikati aiwa ndakarova iye anoingwa wacho nekuti muzukuru wangu atobva kumba kwake kuya pano ndo zvimwe zvacho zvavakazoenda kunotaura vakunonyepa kuna hanzvadzi wavo kuti ndarwerwa kunzi ndikuda mumwe mwana ndo pakatanga kunetsa ndobva vazodzoka zvavo tikagara saka magariro acho anga asina kujeka nokuti pakabuda mashoko achibva kuna hanzvadzi yavo kunzi tikunetserwa hanzvadzi yedu murume uyo haana kufunda ndo zvandanga ndichiti zvanga zvasara kumashure zvanaka chamwanautati zvazombotaurika manje pashure zvanzi iwewe wakabva wati torere mukadzi ofuya achibata mwana achibata mwana vana 3 one time ndizvo havasi 3 i2 panga kuti umwe wacho akabatsirwa iwo akabatsirwa 16 February uyo akabatsirwa 13 April gore rimwe chete 95 kozoita wechi2 iye wachibatsirwa musi vakatanga ndouyo akabatsirwa musi wa2 July iye wakabatsirwa musi wa27 July pane musikana ari kunzi ane mwana ariko vari kugara naye munakadzoka kwamurama pane mazuva ataurwa nababa emuzukuru munopokana here kana kuti wongu muzukuru kumba akauya zvakataura zvemuzukuru muzukuru auya kumba ichokwadi chekuti ndakamuti muzukuru iwo chirara mubedroom indirara nevasikana mudhaining saka pavakauya vakaona zveshuwa muzukuru ari mubedroom zvimwe zvese zvava kuzotsanangura izvi kwete zvanga zvisina kumira kudaro vane pavatsanangura vachiti ivo vakabuda kuseni pano vachibva vadzoka mudhaini vachibva vati mimi vakazokone makapokana napo futi pano because hakuna zvakadaro atoziva kuti murume wangu ako kungonoka kwemunhu chete panhingi apa ndobva ndatoti ndomukana ndosara ndobva ndatonyira ndokuudza kuti pakuva nebasa amai uyu murume ati ndikukuda iwe shamari unogona kumendere makakanganisika unogona kugadzirisa here murelationship yenyu mune mukadzi here izvo kasi mukadzi wakorumura une upo wacho pane tu vakaita unomwereva alright amai anzi ndokuda ichititsanangurira yakwamuri discretion ndei haina ndione zvichiri kukwanisika saima muchada kwete handichada amuchada nekuti handisina pekunogara imba yane muridzi ndoupi iye ari kutaurwa ati atori mumba vakadzi vese vakatorwa mumashure vaive vachingopinda mumba mangu vachingoshandisa midziyo yangu vachishandisa mubhedha wangu midziyo yese ikaparara but now ndikunzwa kuti tishere muproperty haisi imba yacho yakuti yaane muridzi hatisa kuwandirana tira kutaura chokwadi tosanda bepero rese mese vamuda kushandisosaka murume uyu vacho ari ndokudai akutya imba mkwasha uyu mkwasha wakapfara akagarako akaroora akatipedza kusamba akatipedza mukadzi uyu uye mwana wangu uyu mkwasha wangu akatoroora kumusha saka ndanzwa ateura achiti handina kutevera zvechokwadi hana kutevera nyaya iripo baba ndevava vakagara pava vakabvunga ndikabovana nyaya iripo ndeyekuti mkwasha taimuda anhasi tinomuda bhozane vana vesu chamene tine vana vatatu naye mukwasha wedu uyu ndakati tifungidzwa kuti anongotariwa dzimai vangu ngatingoparadzanai kana kuti ngatiye zvakatipa bhadhara mudzivi uyo chakwirira inyaya yemidziyo yake kuti vana vake vachenuke pamudziyo saka nyaya iripo ndeyekuti mukwasha wangu mukwasha wangu iko tinobuda asi
ngabude pachena. Pane two ways. Ngatibate nyaya sezvaizvi. Inini dai ndiri mbuso wamambo ndisiri mambo. Ndasingasevhe chuma samusi. Ndainogara ndakanyora. Ichikonzi yapera handichabuda. Noti amai vona aindoda kuona mudziyo samoni. Muri panzwisisa. But all the same, tinopa munhu nguva yekugadzirira. Handizvozvo. Kana nhasi akati anasada kuti titambanuka atipinze nhasi. But kana kuti anika kupacha topatuze ikanda. Amai ava nyaya yavachitoda kubudirwa pachena inhau yekuti vane mudziyo number 1. Vane imba. Kunyembera mai. Zvese izvozvo kana makutogara mumwe 13 years munhu abuda pachena kuti handii. Uyu murume zvakuta kuti ndoda mukadzi wangu. Apa hapana rudo. Pane maproperties. Pane maproperties hapana rudo. But inini kwandiri inini ari right kuti mukadzi wangu chimuda. Because akanga haasi kuzoexpecta kuti akuda kubuda mumba. Imba ndio iripo kapa. Wari property wakashanda vese. Hazvimapulisi zvinhu zvinotengwa zvingo zvinouya kuvana saka ndokugadziriswa. But the property ndio yaari kuchichema kuti kuda urusi. Ndio yaari kupa kuti mukadzi ndomuda. Apa hapana rudo apa. Pamfurema. Imba ndakarora mukadzi jani. Marora manema. Ndizvo name. Handina kurorwa paine imba. Vakandiroora vaona ground. Mazuva akamesa. But anyway, tikudiscussa nyaya yemubhindura. Yakandinakira chinhu 1. Unongoenda kwaMajor Street. Aiyo handiri kutaura nezvayo. Haisi kuno. Saka yakangonaka yakadaro. Munongoenda musi wamaroorana munongoenda pepa rerusambo rinongobuda kozoona kuti ranga riri ground. Ai yakanaka ipanana shiri kandisuzati achatanga siyana. Michael unochirika pizai? Zvangofanana mambo. Asi hamuna mwoyo wekuti mambo chitipai nguva mozodzoka. Muzvingoni muri monyi mako inotaurana zvakanaka tokupai mukana. Tokupai mukana. Baba ndokupai mukana. Iwo ndio ata. Ndandokupa mukana here kuti munogadzisana. Mukana unogadzisana. Afina kuipa. Ukuda. Ndinoda kuti ushandise waisi. Hapana karusa. Iwe wakatoninga vakadzi vakawandisa kupfuura amai ava vakararwa nakuti nokuti amai ava vanobuda pachena. Saka uyu ane maireji yakafamba ndiwe. Boza amai uyu ndiye akafamba nemaireji. Wani uchingani mukadzi? 26. Kana ukupa mukana. Ndinoda kuti urespecte. Aiwa, chiregedza hako. Iwe, ndisisi wako handisi kuda kuzoona imo. Tikuzorereshireni. Wakura. Amai, makura. Kana muchiona kuti hazviite zvisho muda kuenda. Endai pa ndingobvunza kuti pane vana pane vazukuru. Mend ways mugare zvakanaka. But murume iwe inochinja unhu. Ava vasivaisa nemadhigiri. Kasi vakadzi vakabudirira vandobvisa andopfeka gogo yakadai. Kasi kana asvika kumbanozva kuna baba. Saka tora mukana wekuti mugare pasi mutaure. Munoenda kunoona nakuti kwemupurisa wangu bosi nyaya yenyu ine ndiye aidha madhara ari panapa musangana ikoko. Amai vakoti property haina basa. Chine basa kuti vanhu vaurarama zvakanaka. Hamusi kuda nini ndikuda manje. Ndoti imba ida kuona chii. Zvinhu zvake ngaamupe. Vowirira nawo vachitaura nasi zvakamira sei? Pamfurema. Kuwirirana tagara tichiwirirana. Mwana akaita dambudziko ainaye mukomana. Akangonifonera iti baba mudzimai wandinaye ane vana 2. Ndikati ukurevei kana kuti mukadzi aonaye ane vana 2. Ipapo angasununguka matwins. Ine handaiziva kuti ane mukadzi. Akanga ari kuna amai. Saka vanotifonera kuti tanetseka pano. Toita sei? Ndikati inini ndokwanisa kutsvaga musikana kana ndida musikana kana kuti ndokupai chikafu. Ndaitora chibage ndichienda ndichivapa nevana vaya. Ndichienda mukusipana ndichitenga chikafu ndichivapa. Chichengetai mazi. Shamwari. Chengetai mazi. Wauya nani? Wauya nani? Iwewe. Amai. Ndina baba mdiki. Vari ngavauya. Ngavapindi takupedzisa nini? Akariwo.
Wadaidza amai kabvunza ndipe mukana ava vananga vanoita list yavo inoita list yenyu amai kabvunza uyamugara akabvunza imi handisa kuona ndikubvunza zidzokerai kuno akabvunza akabvunza kutena musoro mapanga mashoko akawanda steri mamwe amuno unoti aya ndabatanidza hangu gombe dzanga rabva rukasina tisoneredza ndazongowanza zvigamba kuti ndikasina tudzira vana vadzira apa ndikuona nge kutadza kwavanhu rai 2 wrongs doesn't make 1 right. Pane mhosva mbiri dzakaipisisa tichifunga takagara kuno paita ana kabvunga vakabatsira mwana kuenda kuchikoro izvo shomurume haana chakaita but zvakavhiringidza kumba yemwana unoona help yakakwana kumba kwenyu kuenda kuchikoro. Yes, handizvo zvinoitika uyo anofila useless mumba anobva make a wrong decision mukadzi achakunane zvakachaitoita imi kuti maita chinhu chakanaka imi mune muchishoro mukwasha kuti auya ndozviri kwapa kabuda ini handitoda kuti mupikisane neni nekuti vana vaka ndaona aku 57 years 57 years akura akaguma isusu ngatiite kuti kana zvinhu zvimendeka property mukadzi wamakuwa property yake mugara kwarani ndikuudza kuti vanhu vafanofambidzana ndopane dhayari reinopenya vanhu ndaona pacha mafaita akuwanda stereki apa ndikuudza kuti vana ava vasiye vagadzire vanyore dhayari ravo roupenyu vari vairi zvakaitika muupenyu wakawanda zvinowanikwa zvakatadzwa. She lost big time. Ukona vanhu vakadzi 6 yokunze zvingozvishuwa nhasi mavara unofane stress but kuti ngatigadzisikatigei life mukadzi wakwaziva kuti wauya kunogeiwa ndinaye ari panze ari kuziva kuti kuda mukadzi chaitika anoziva ane mwana anoziva kuti auya achoti pamwana anoziva ari kuziva kuti kana auya ava ndo vahusi kukunzi vapfuma kuenda kuno vakauya kumba ndakavaintroduce hausi kupinda kubvunzo kuti ava ndiani ndamaiguru vausina kugara navo 30 years saka umwe kuti kasi ndamaiguru kasandikari navo handirari navo uyu ane mwoyo wake kuti now that makona unoita mende apo bhozi inzimbe yaninga yamurutsva ushuga yese yaungana vakuendera kufa handizvozvo makuita sei chokwadi taura chokwadi bhozi apa tiri kuisa nguva tishere totida vagara vanozivana andakavaintroducera pavakauya kumba havana kana kumbotsamudzana vatotaudzana kana pese pandaenda chinovapa chikafu ndaingigona pamwe pacho ndaenda ndiinaye kana pataenda mwana anga ari kuuniversity taitoenda navo tichinosangana nemwana kuuniversity iye ana amai ane mwana zvinhu zvavari kuti vari kuda zvinhu zvemumba nezvimwe zvinhu unazvo zvava handina kunge ndaona list yacho kuti zvii zvavanyipei list yacho nyaya yarebesa stereki yatora nguva ipei amai ngatisangane nemusi wa16 weexero ngatisangane nemusi wa16 weexero baba uyu mwana wenyu una vakadzi vangani mune vanhu iwe gara pasi nababa kana dotera mukadzi gara pasi nababa uno meeting jimu muchapedza jimu muchataurirana panapa kana shiri chibuda nobuda musi wa16 nasina kurambira iwe weexero amai tichaurirana makadai kamufana kai kari kupanga chimhaya neshere ngai akauya kusero